Watu kana Mukwasha. Akakutupa kuti kudi? Akauya umuswatu. Amusi kupinzira mukadzi. Akakutupa kuti kudi? Aidzura zvitu. Akatuka kuti kudi? Bozi ndinochaja sei zvakutaura kuti makatuka? Mukwasha ndiye akakutuka kuti mata. Unotuka pano pakakuzvarira mukadzi. Alright. Munobhadhara mombe. Ngaende kuchikonzi kwakari same. Next. Non ndopa zvamunonetsa unozaira kuzvarira mukadzi wacho. Studio. Chiwe. Wanda katengesa muda wa. Wanda. Wanda. Kuda kuita sei yacho. Ndoda kuti vakatengesera vati andikuona munhu pakubvanga. Saka ndaida kuti ndivatore piso. Piso ndo wakatora here. Ndotora kumapurisa. Sei ndiri kudaro. Nyaya dzeminda dzakafanana idzodzo. Onzoka. Ndedza chifi mutumba. Nyimwe nemwe nyika ine mutemo waini. Ndiwanda mutumba na chifi mutumba ndakavunda kuti chifi mutumba munogona here kuti wawanda mutumba pakati muningira zvoda kuti wakakoniwa kumutonga vakatienda kuno rimwe dare. Chifi mutumba ndakavati ndipei matongero amaita. Chifi mutumba vakati handina chandogona kukupa handigona kumutonga wanda. Asi akambouya futi newanda ngavakupe tsamba pamutumba vari kurava takaenda kukaviri kwose. Bozi vaifana kupa tsamba. Bozi ini ndikauya ndikadzinga munhu munyika mamutumba ndadzingisa mamutumba ndo mambo vacho. Ndakatomboya neiwanda pano nemukoma wake nemuzukuru wake mukabuda naye mukanotaura naye apo pashapo mukati wanda zvandichakudza ndikakudza vanhu ava varipo uchaita. Ndine zvandakamuudza iye. Akabva ainda. Izvo atanga futi. Saka ndakatotadza kurima mwedzi iyi yekurima iyi pamusaka pekuti adzokura zvamakambomuudza. Enda unoita fiction order. Ndo zvandiri. Saka ndikuti chienda kumapurisa waita fiction order enda court. Wazvinzo womudzinga. Chete. Kana kumapurisa vakuti toda judgment yekwamambo give you. No, ndatopedza. Ndatopedza ndakinga ndazoauthorize one. Saka dzenyu mambo. Thank you.